Yebo asingeneni ku hot topic yetu yanamhlanje lalelani. I am 28, been married for a little over 5 years. I have 3 kids, all below the age of 5. Hamandiri kushushikana mupfungwa and I really need your help. My husband and I togara in a 4-roomed core muGlenora kupa vabereki vake. Vamwene vakatisira vakuenda kupurazi kunogara zvamchose. So of the 4 rooms we used 3. 1 bedroom takangoisiya for mama pavanouya vawane pekusvikira pane chiremerera. So in there is a lot of her stuff. Most of the property vakaenda nayo kupurazi. So for the most part we kept the room locked because I don't want the kids playing in there and breaking something or kuzonzi pane chashaikwa. However, she usually notifies Baba T when she's coming over and I just get the room ready. Ndinoisa mashits nekuvhurawo mawindow kuti vawane muchirarika. I do this every time, but handina kuziva kuti vakandirongera amwene vangu. Mama vakafona on Sunday vachitiudza kuti vari kuuya Monday, kureva Monday yadarika. As usual, ndakagadzira room yaMama and after I was done cleaning, ndakaloka vandangosiya makeys padoor akayenga pakeyhole. Mama vakasvika masikati, tikaswera tichitoona maIndia tichibika tichitoseka. Ndakazobuda ndichinosuka zuva rodoka, ndikavasiya vachitamba nevazukuru. When I came back in, ndakatosvika ndikaona she had dozed off pasofa. Ndakati mwana chivamutsa vanorara mubedroom mavo, wanike makey can't get. Takabadarika kutsvaga makey tingamawani. After a long time, tichishaya makey pachena, paanga asiwa, padenga pasingasvikire vana vangu. Vamwene vakazongoti it's okay rega ndirare nevasikana muno mudining. Takadya sadza, tikawaridza tikarara. Baba T vakazodzoka kuma10, vachingopinda padoor. Ndakanzwa mere kwetsu, ndiri kubedroom, ndikatojamba. Hanga ndivamwene vangu vari kuchema, vachidetembera mwana wavo, auya kuti, ko zvandava nhapwa pamba pangu. Ndakatadza here kukupai imba yangu kuti mugare, zvandakuuya, ndichishaya pekuti tseya. Ndanonoka kufa kaini kuti vanhu vasare nemba yangu vaite zvavanoda. Kuti zvakabvepi zvavaiita ndakazvishaya. Manje Baba T havatombode namai vavo. Akangopinda mubedroom and with a hot temper started asking me kuti sei mai vake vakarara pasi. When I wanted to explain, he didn't give me a chance. He started becoming physical with me. Something he had never done and he kicked me out of the house. Achiti iwe ndiwe ungatoshaya pekurara, mai vangu varara pambed. In all this, havana kudzisa vamwene. She was just sobbing vachiti murege ini ndibude. Guys, it was so bad. My neighbor had to give me shelter that night. Mangwana makuseni, vakafumodzokera kupurazi mama. Ukuwo Baba T, vakafonera tete vangu who came. Vavataura navo vari panze kuti imbotorai benzi wenyu murairi. Hanzi there is no need to respect you kana ini ndisinga respect amai vake. Right now as I'm writing to you, ndiri kuvabereki vangu and it's been 2 days. Handina chandakatadza hama dzangu. For the past 5 years I've been in marriage, we have never crossed paths with my mother-in-law. At least not that I know of. I don't know why vari kundidai so. Habe akati ndisadzoke kusvikira ndakumbira ruregerero kuna mama. My dad and my family say I should go and admit guilt and say I'm sorry, indisina kutadza. I'm even suspecting kuti ndiwo vakatowabvisa intentionally because the drama she pulled after vario vakatoti it's okay rega ndirare nevazukuru. Something is amiss. My friend says pane umwe mukadzi ari kuda kuunzwa chete. So my husband orchestrated this naamai vake. I don't know what to believe in. Indoita say, yo hot topic yetu yanamhlanje.